pane chitiko chinoshamisa chinobuda chiexposa nevakomana ayo mastreets namajarajaro sati kuona kuti vane vachiti mutungamiri wenyika ayo anogona kusaatenda the UN climate change conference inoda kuitiwa mwedzi uno. Aiwa watoona kuti unogona kutora about 11 days vobva vayataura vachiti mutungamiri wenyika anogona kusaatenda nokuda kwematensions ari kuitika pamusoro pesuccession and leadership munyika yeZimbabwe, vachiona kuti VP Chiwenga anogona kusara vakaatena kana kugaina momentum ivo vasingazivi vari away. Sanapinda mashuka mudanyiko panapa nobo subscribe or like or turn on the bell icon. Timida paendo yemajarajaro sanyora chiti Mnangagwa may not attend the 29th United Nations Climate Change Conference which will be held in Baku, Azerbaijan from 11 to 22 November 2024 amid a messy ZANU-PF internal succession battle and the rising tensions next door in Mozambique. The MID and CIO have advised ED to stay at home. Domashika tukuona kuti vakomana veCID nevakomana veCIO vari kunzi vaka advise mutungamiri wenyika kuti musaenda ndoda kuti rift iripo haitenderi kuti muendeko. Unogona kuti mukaenda zvinhu zvosara zvichitena down, uzoona kuti vanozosara vachidzoka but mutemo yatochinjwa nechekare. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi chashamisa vanhu vachiona madevelopments achiitika kuti mutungamiri wenyika is now not attending this conference nokuda kwesuccession dispute. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Ida comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.